Wakwira paboneti remota ndopa wakatinongedzera chipfuti. Wakati ichi unochiziva here ichi? Katoshamisika nazvo kuti marobha randoiswa kunzvimbo dzinenge dzine dzachirobha vanhu. It was first time. Uzi munhu wekuti unotogara uchitosangana naye uchitomuona kuti uyo but utoziva kuti ndiye akaurayisa mukwasha wangu. Vamwe vachitsvaga pundutso nekushanda nemaoko avo. Kuno kudomboshava kune vakauya kuzoita undyire, vakasiya baba vafa, vakasiya vana vatatu vachiri vadiki. Mhuri yekudomboshava yakapindirwa nevanoba vakapakata zvombo. Vakauya vakapinda nepawindo, vakasiya baba vemusha chava chando. Tataura nemudzimai akanga aripo pakapfurwa murume wake. Ashaya kana mashoko ekutaura. Mukurwadziwa kwake ati vanhu vakamutorera baba vevana vake vakomborerwe vapiwe upenyu hwakareba. Mashoko akadzama anoratidza udzamu hwokurwadziwa kwemudzimai uyu. Mamata uyawo takanzwa kuti mimi makawana dambudziko rekuingwa pamba nema-armed robbers. Mungatitsanangurire here kuti zvakafamba sei? Ichokwadi kuti takavingwa nema-armed robbers. Vakauya uri musi wa19 October. Vakauya kuri kuma12 dzeusiku. Vakasvika ndobva vanoka dhoo. Ndobva murume wangu amuka. Vavabvunza kuti ndimi anani. Zvikanzi tisu mapurisa. Vakati muri kudei this time? Mapurisa auyechi this time. Kana ndine mhosva madii kuzonditsvaga masikati. Zvikanzi chativhura dhoo kana usingade tichapinda tega. Ndobva taramba takamira takanyarara. Ndobva murume wangu avhura windo achida kuona kuti ndanani. Ndobva ivo vafamba vaenda pavanokwira paboneti remota nekuti mota inge yakapaka pawindo apa. Wakwira paboneti remota ndopa wakatinongedzera chipfuti. Wakati ichi unochiziva here ichi? Ndopa takatotanga kutya, ndobva tambomira. Patazotanga kuskrima tichideedzera. Vanhu vanonzi achapera vanogara pamirapo. Tashedzera hapana akauya, ivo havana kuita action nguva iyoyo. Ndopa vakazotanga kutiridzira pfuti, isusu tiri mukati. Varidza ndopa vakazopwanya mabhagila bhazi pawindo ratanga. Vakashandisa botikati kudambura mabhagila bhazi apa neuku kwaanenge akabata uku. Then ndobva vachianura iri richidzika pasi iri richienda the other side iri kuti munhu akwanise kupinda. Ndo mapindira vakaita. Pwanya mabhagila bhazi ndobva vapinda. Pavatanga kutirova. Vatirova zvikanzi tirikuda mari yese yamunayo muno. Ini ndinda ndakatochengeta mari yaikwana kuita 2,800. Ndobva ndanoitora pandandakaisa. Ndobva ndavatambidza. Ndikatanga kutora panga paine 1,500. Ndobva ndavatambidza. Ndamba vachiitirwa zvikanzi kasikai kuburitsa haisiriwo yega. Ndobva ndazonotora panga paine 1,300. Ndobva ndavatambidza zvakare. Pavaramba futi vachitirova. Saka ndandine mwana mucheche andinaye anga ine mwedzi ne2 weeks. Saka time yavakada unozhuwa mubhedha ndo time yandakanotora mwana uyo ndichitora kuti angazoduka. Saka ndamubata mwana uyo mumaoko. Vakauya vamwe vacho vakundibvutira mwana vachiuda kumucheka pauro. Vakatomunongedzera nebhemba ravanga inaro. Saka ndakangoramba ndakaita sei ndakagumba tropa ndandakabata mumanga akabata musoro ndandangobata makumbo kwemwana. Ndobva vazomusiya. Saka ndopa vakati ndizvo mari yamatipai ndiyo yese. Ndikavapindura kuti ndiyo yese yatenga tinayo. Ndobva vati izvo chitipai makey kuza vanokwanisa kuvhura madhoni kuti isu hatina kuvhura dhoo. Chitipai makey takuda kuenda. Ndobva ndakanotora makey nekuti anga ari padhoo. Ndangotora makey ndobva ndavatambidza. Saka vakatirai kukinura dhoo vararamba kukinuka. Ndobva vazodzoka vanopibuda futi nepawindo. Ndopa vakazoridza pfuti zvakare vapa musuwo apa nekuti skrini ranga rakavhurika. Vachiridza futi wapa padhoo apa. Vachibva varidzira futi murume wangu achibva adonha. Ndopa akabva mumwe wachoni achibva ati zvoni tosangana kudenga. Vachibva vatiza pavaenda.
vanhu ava vakanga vari vangani uye zviso zvavo makavaona here? Kuvaona ndakavaona, asi kuvaziva ndinokwanisa kuvaziva nekuti vanga vasiri vanhu no. Vanga varipo 6. Igore ripi razvaitika? Tanzwa muchiti musi wa 19 October. Igore ripi? 2021. Zvichireva kuti pane makore maviri zvinhu zvaitika. Vanhu ava vakabatwa here? Vakabatwa 2, vamwe vacho vakafa paishu yekuchatiko. Vamwe wacho akatiza akaenda kuMozambique. Zvichireva kuti pavanhu vese ava vari 6 hapana kana akanga ari wemunharaunda ino here? Wemunharaunda ino isusu takazonzwa kunzi aivepo, asi haana kukwanisa kusvika panapa nekuti akataura kuti zvinizvo vanhu ivavo vanondisiva. Tiri kuona kuti zvamakawirwa nazvo zvinhu zvinotyisa uye zvinofundutsa. Pane here rubatsiro rwamakawana kuti mukwanise kunge muri munodzokera pakurarama musisatye vamwe vanoiti counseling? Ndakambokanserwa hangu nemaCID akanga aripo panyaya idzodzo, akambondibatsira zvavo. But chakunyanyonetsa inyaya yesecurity ndiyo inenge ichitinetsa. Mataura imimi muchiti makatanga kuskrima muchideedzera. Isu tinoziva vanhu kana vakagara munharaunda munenge muri vavakidzani uye vanhu vanobatsirana. Mushure mekunge paitika zvinhu izvi, vavakidzani venyu vanoti sei vasina kuuya kuzokwanisa kukubatsirai? Vanoti havana kuzvinzwa. Ko pakarira pfuti, nekuti tinoziva kuti pfuti inonzwika kunyange nevamwe nengu vari kure. Hapana here vakanzwa pfuti? Vamwe vaiti vakanzwa, vakawanda vacho vakati vakanzwa, but vakatadza kuzwa kuti ndekupi kwazviri kuitikira. Mushure mekunge baba vapfuurwa, rubatsiro rwakazouya sei nani? Rubatsiro rwakauya nevamwe vakomana vanogara pamirapo, ndo vakanga vafonerwa nevasikana vandanga ndinavo pano. Saka ndo vakakasikidza kusvika pataimu yazvakaitika. Vasikana vamamwe navo vakafona nguvai mushure mekunge varume vavatoenda here maarmed robbers aya? Mumwe wacho anoti aitofona, aitotexta vachiripo, because zvakatora nguva. Saka aitoti aitotexta vachiripo. Saka hapana kumboita nguva yakareba kuti ivo vachibva vakauya vachindibatsira vachisvika. Pavakasvika panapa vakasvika murume wenyu atoparara kudhara here kana kuti pane rubatsiro rwakazoonekwa kuti aende kuchipatara? Vakasvika munhu angatofa. Taurai mimi pamusoro pesecurity. Saka iko zvino izvi muri kurarama sei? Iko zvino ina handitogari pano, ndogara kushopu kwandendiri. Ndeapi matanho amunofunga kuti anofanirwa kutorwa zvichida nemapurisa kana nehurumende pamusoro pevanhu vanoita zvearmed robbery? Ndofunga kuti kutongokuitawo live njewo zvitori right, vasatomboburitswa zvavo nekuti vanhu vakadaro vanoramba vachikonzeresa matambudziko kune vanhu vanenge vachizviraramira vachizvitsvagira mari dzavo. Mataura kuti makanga muine mwana mucheche, baba pavakashayika kana pakaitika tsaona iyi makanga muine vana vangani? Mukuru mukomana ane 6 years, achiteedzerwa nemusikana ane 4 years, achizoteedzerwa neiye iko zvinezvi ane ngori ne11 months. Shure mekunge chitiko chaitika, rubatsiro rwakazobva kupi uye nderupi rubatsiro rwamakapiwa? Pazvakaitika vanhu vakazouya ndo vakazondibatsira, vakatarisa munhu vakaona kuti munhu hazvichakodzeri kuenda naye kuchipatara, vakamhanya vakaenda kupolisi. Ndo batsiro rwakandakaitwa panguva iyo. Vanhu ava vasungwa vakatotongwa here uye vakapiwa mutongo upi? Vaviri vamuri kuti ava ndo vakasungwa? Pari zvino havasati vatongwa, vachingori kurimandi. Pane here pamakamboenda kana pamakanzwa kuti vari kudedzerwa kuti yavo hongu inokwanisa kunge isati yapera, asi pane here pamakambonzi uyai vari kutonga? Hatisati tashevedza. Mashoko amungade kutaura imimi zvichida kune vanhu vari kufunga iko zvinezvi kuti varida kurarama neukopokopo ihwo hwokubira vanhu? Nini hangu ndinotaura kuti vanhu ngavasenze nemaoko avo vazvitsvagire mari dzavo.
kwete kuda kurarama life yekutora zvausina kushanda zvinozokutambudza iwe nemhuri yako. Saka ndongokurudzirawo vanhu kuti ngavashande kuti zvivaitire zvakanaka. Ko kuvanhu vakatora upenyu hwababa vevana venyu kuti iko zvinezvi vana vaakukura vasina baba vari vadiki kudaro? Iwa ndoti ngavakomborera upenyu hauendi kumberi. Tanzwawo kuti mimi ndimui umwe vevamwe vakatanga kusvika panapa mushure mekunge papfurwa baba vepano nema-armed robbers. Mungatitsanangurirewo here kuti imimi makatanga kunzwa nani? Ya ichokwadi ndakafonerwa I think that's ruma after 12 dzeusiku. Ndakafonerwa kuti kune brother yangu achiti asenderwa message nehanzvadzi yemufi achiti vanyakumba kune matsotsi. So ndipo ngachiti ndine mota, so ndakadriva pakomolive asosvika panapa ma12 pachikoko asikuona pamba pakadzikiswa maketeni. Ndobva ndati koma maiki chii kwamani mukadzi wachanga abata mwana mucheche achitochema. Ndakoma maiki chii havana kukwanisa kutaura. Then panguva shoma iyoyo kwabva uya baba anonzi panext door apo. Ndobva wasvika ndoti mukoma anzi akuba munini chii? Ndotongosvika asoti chii chaitika ndangonzi kwaya matsotsi. Asi ndasvika ndakuona matsotsi acho. Tiri pakati pekutaura ndipo wakabvaona mufuyi akarara padhoo. Ndoti akarara pa indiani. Ndakataurisa kuti ndine indiani. Ndakuona ndiba maiki. Zvikanzi namamaiki vapfurwa. Kati patana munhu asikuti asi asikufema. Ndobva tati tumanya nekuchipatara here. Kanzi mukoma waye mira itanga tasati munechi mupenyu here. Ndobva bata mapauses. Ndobva munhu asikuti asi mapausi asikupamba. Ndobva taaba munhu anenge atase anenge ashaya. Ratodi ande ku police station. Ndadriva mota kuenda ku police station. Ndasvika police station ma12. Ndobva kwazoya kuno kuma 3 dzemakuseni. Wakuzoita ma-investigations awo notasa zvinhu zvanga zvaitika. But ndokufa kwakaita chi? Ukama hwenyu hwakamira sei nemufi? Yanga chiri shamwari yangu. Ingori shamwari like muwakidzani, friend zvakare. Zvichireva kuti mimi muri mugari wemuno mudomboshava. Chiitiko ichi makachitora sei? Zvinhu here zvekuti zvinhu zvakambenge zvakamboitika before kuti makanga matotanga kutozvinzwa kuti vanhu vanouya vakapakata zvombo vachiita chinhu chakadai? Munzvimbo inoyi zvisati zvamboitika. Takatoshamisika nazvo kuti marobhari andoiswa kunzvimbo dzinenge dzine dzachirobha vanhu. It was first time. Mushure metsvagiridzo dzichida dzemapurisa kana kuti dzevanhu, mune here wemunharaunda akanga aripo zvichida aiziva kuti vanhu vepanapa vanenge vaine mari? Ya, tikuzonzwawo nevamwe vaiti marobhari akauya aizikanwa namwagari muno. Ndiwo wakaita kuti matsotsi asvika kunzvimbo ineyi. Ndeapi mashoko amuda kutaura nekuti tiri kuona kuti nyaya dzevanhu vari kuuraya vanhu vachivabira neugefa uye vakapakata zvombo dziri kuramba dzichiwanda? Ya, ndingangoti vanhu kana tatagara sezvi zvanditi matsotsi akauya kana ngatikasire kuzivisana mumusha kuti ingwa dambudziko rakati tikwanisa kukatenda nguva iripo tisanonoke kuatenda kuitira kuti tikwanisa kubatsirikana. Handikwanisa kuzikisai kuti samusha akapondwa panapa kwasha wangu ari murume wahanzvadzi yangu yari apa akagara apa hanzvadzi yangu ndianotondisira tino mudumbu rimwe chete. Saka tiri hanzvadzi nehanzvadzi. Samusha akapondwa panapa ngatori mukwasha wangu. Chii chamunoda kutaura pamusoro pevanhu vari kuita hunhubu hwekuti vanosiya vaparadza upenyu hwevanhu? Ndinorwadziwa vanhu vakadaro kuti vakabatwa vanhu vakadaro vanofanira kupika jeri rekuti havabude. Zvitori nani kuita life and jail because zvaanenge agadzira panyika hazvisiri. Saka vanhu vakadaro vanondirwadza. Ndinorwadziwa especially nechiitiko chakaitika ichi. Ndiri kurwadziwa singaiti. Pane chimwe chinhu futi chiri kunyanya kundirwadza kuti pane zvakaitika izvi pane vanhu vomunharaunda. Pana someone anonzi ainge aine connection nevanhu ivavo, but aripo pane paakamboya achitorwa akazodzorwa achinzi haana nyaya, but mataurirwo anoitwa zvinonzi akanga aripo ende anga ari connection nevanhu ivavo. Saka ndashaya kuti panhu pakadaro tinobatsirika sei.
kwezi munhu wekuti unotogara uchitosangana naye uchitomuona kuti uyo but utoziva kuti ndiye akaurayisa mukwasha wangu. Saka handiri kurwadziwa ipapo handizivi kuti tinobatsirwa sei panyaya inenge yakadaro. So pane here pane vakasungwa vacho mapurisa vanotaura nemi here kuti nyaya iri kufamba sei? ya pane vakasungwa vachona vanotaura kuti nyaya iri kufamba sei. Vakasungwa vakataura here kuti munhu imimi wamuri kutaura akanga arimo mukati menyaya? ya especially pane vamwe pavakataura vachiutsanzotsa vakati mumwe wachona akanga aripo panapa pane kwavakazoenda vakanoita futi the same sezvavakaita panapa but one wachona ari kunzi akabva apfurirwa futi ipapo pane one wakauya panapa. Saka one wachona pane pawakazoenda achinoita futi zvakaita one wachona ari kunzi akabva apfurirwa ipapo achibva afa atofa ipapo. Makanzwa sei makuziya kuti umwe wemhondi dzemukwasha wenyu afa ari pabasa rake rokuita umhondi achibva apfurwa? ya izvozvo ndakatozvifarira kuti zvawakaitawo mukwasha wangu waiti vachararama upenyu usingagume but wakasanganawo nazvo kwawakaenda. Takauya Saturday tikaenda kushopu kwavo tikatotaura navo chitoseka semunhu andanga nchiti muramu iye achinditi maiguru takatotwa nenguva yakanaka tichiseka. Tikazobva ipapo isita kudzokera kuHeathcliff kwataigara. Patakazonzwa foni yakuuya pakati pevhiki akutonzi baba maikuru vapfurwa vafa. Hatina kugutsikana, takazogutsikana tasvika pamba taona bhodhi yakarara isati yatorwa namapurisa. Takarwadziwa hama dzangu. Nanhasi tine ronda ratisingagoni kuti tinoripedza nei nokuti anga ari mwana wedu. Tanga tiita sevanhu vane mwana wavo mukomana. Takarwadziwa. Dai Mwari takazofara tanzwa kuti umwe wachona ivo vanhu vachona pavakabatwa vakaviwa navo pano pane vamwe vavo tu vanonzi vakapfurwa kuChatgum kumba kwoumwe musedi wavaya vaenda kunoita basa ravo iroro akapfurwa akafa. Takafara takati Mwari maita henyu hanzi ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira. Wakauraya munhu nepfuti iye akafawo nepfuti. Zvinhu zvakatifadza. Pavana tinorwadziwa vakasiyirwa vana vatatu. First born iri grade 1. Pakafa baba mwana anga asati atomboenda kuchikoro anga ari kushinda kuECD. Vakasiyirwa vana vatatu kamwe kadiki kakasara kari kadiki diki. Asi Mwari toziva kuti Mwari havasi nherera nechirikadzi. Toziva kuti Mwari vachamira naye kusvika vana ivava vakura. Tinotoona kuti ari kutoita mberi, ari kutoenda pamberi nebasa rake. Dai akanga ari umwe munhu ungadai atongogara asina kana chinhu. Saka iko zvino tinotofara naye. Imba yakamirayo akasarawo vakaoga murume afa. Kureva kutoti Mwari vakamira naye, Mwari vanomutsigira. Zita rangu ndinoitwa Stella Musha, tiri paDestiny TV. Musakanganwe kuita subscribe.